The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Nhasi mustudio tina Proclaim Chaora ndiye ari kutiisira musign language. Ngoma Gift Rodzi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Right. Hurukuro yedu yakamira sei nhasi tiri kumaraini? Tichiri pamusoro wenyaya iwoya. Ko isu takanga tisingagone neiko kubudisa part 2. Right. Titungamirire ngoma. Pana Matthew 17. Matthew 17. Verse 19. Matthew 17 verse 19. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa. Saka mubvunzo uri kuvhunzwa ndo pari kubva musoro wenyaya ipapa. Okay. Asi kuti tibate nyaya yacho yese. Alright. Tangirai paverse 14 kunosvika pa19 pachapter 17 iyo. Matthew chapter 17 verse 14. Vakati vasvika kuvanhu vazhinji, mumwe munhu akauya kwaari akamupfugamira akati, Ishe, donzwirai mwanakomana wangu ngoni, nekuti une zvipusha, unotambudzika kwazvo, nokuti kazhinji unowira mumoto, kazhinji mumvura. Ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakasagona kumuporesa. Jesu akapindura akati, haiwa, rudzi rusingatende rwakatsauka, ndichagara nemi kusvikira riiniko? Ndichakuitirai mwoyo murefu kusvikira riiniko? Uyai naye pano kwandiri. Zvino Jesu akamurayira, mweya wakaipa ukabuda kwaari, mukomana akapora kubva panguva iyo. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa? Now panapa baba vauya nemwana komana wavo. Yes. Akasungwa nemweya yakaipa. Vauya naye kuvadzidzi. Right. Vadzidzi vatadza kudzinga mweya yakaipa. Baba vozouya kuna Jesu. Nyore nyore odzinga mweya yakaipa. Vadzidzi manje vazovega naJesu ndo pavanozofunza mubvunzo. Ko isu takatadza sei kudzinga mweya uyu? Alright. Anditi wazviona. Saka ndo chimiro chatiri kuenda nacho kumaraini. Okay. Nekuti kumaraini kune vanhu vakawanda vari kunetswa nemweya yakaipa. Voenda kune vedzichechi. But vari kutadza kubatsirwa. Ndosaka paita mubvunzo. Alright. Even vachiuya kuchechi votadza kubatsirwa pastor. Right. Ndoda kuti tiri kuchechi munhu atadza kubatsirika. Right. Inzwai pana Johani 8 pavhesi ya 32. John chapter 8 verse 32. Muchaziva zvokwadi, nezvokwadi ichakusunungurai. Saka vanhu vanoda kuziva kuti pangaitiwe sei kuti vanhu vabatsirike. Hanzi zivai chokwadi. Zivai chokwadi. Anditi wazviona. Ndokutaura kwaJesu. Vanhu vanofanira kuti vazive chokwadi. Zvakakosherei kuziva chokwadi? Mukoma, muri kuti here pakubuditswa kwemweya wetsvina, mweya wakaipa, haisingori prayer chete? Aiwa, zvingoshandi. Handiti pavari kuenda zvichinoramba kubatsirika maprayers ari kutoitwa. Ngatifambei ngoma. Enda pana vaKorinde vechipiri uverenge chapter 2 verse ya 11 unzwe. 2 Corinthians chapter 2 verse 11. Kuti tirege kunyengerwa naSatani, nekuti mano ake tinoaziva. Okay. Saka kuziva chokwadi kwakakosherei? Kuti tisanyengerwe naSatani. Munenge maziva mano ake. Kuziva mashandiro anoita. Tumatricks twake unototi kuziva mushoko. Saka kudzidza chokwadi ndo zvakwakakoshera.
Okay. Munofamba muchiziva kuti Satani anoshanda so, anoita so. Saka zvinoreruka. Takaona muhurukuro yakapfuura kuti pakudzingwa kwemweya yakaipa kana vanhu vachida kusunungurwa kumweya yakaipa zviri nepaviri zvinoti wacho ane mweya wakaipa nevamwe vari kuda kumushandira vese zvakakosha zvimiro zvavo muukama naMwari. Saka zvakakoshawo futi kuti vacho vari kunetswa mumhuri mavo nemweya yakaipa vazive chokwadi, nevanoda kuvabatsira vanhu ava ngavazive futi chokwadi mashandiro anoita Satani. Anditozvona hatitorei mienzaniso kuna Exodus 7 verengai vhesi ya10 kuenda pa12. Exodus 7 vhesi ya10. Mozisi naAroni vakapinda kuna Farao vakaita sezvavakarayirwa naJehovha. Aroni akakandira tsvimbo yake pasi pamberi paFarao nepamberi pevaranda vake, ikashanduka nyoka. Ipapo Farao akadanawo vakachenjera nevaroyi, naivo idzo n'anga dzeIjipita, vakaita saizvozvo neuroyi hwavo. Nokuti mumwe nemumwe wakakandira pasi tsvimbo yake dzikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo. Now, Mozisi paakanzi naMwari enda kuna Farao akapindwa nekutya. Saka Mwari kuti vamushingise vakati unei pauri papa aine tsvimbo ndingori netsvimbo chete kanzi kanda pasi kanda pasi ndobva pabuda zinyoka zvikanzi usatize zvako bata kumuswe ndobva yadzoka ndobva yaita tsvimbo. Saka Mozisi akati Farao anonobvuma tonopedzerana naFarao. Saka simba raive rakaita kuti tsvimbo yaMozisi iite nyoka isimba raMwari. Saka vachangotanga confrontation akada kuratidza kuti usafunga kuti ndisu vaya zvakatosiyana zvachinja kwakukanda pasi. Ndoda kuti unzwe chimwe chinhu chinotaurwa pana zvakazarurwa 16 zvakazarurwa chapter 16 vhesi ya 13 na14. Zvakazarurwa 16 vhesi 13. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita sematafi ichibva mumuromo weshato nemumuromo wechikara nemumuromo womuprofita wenhema. Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika yose kukokera kukurwa pazuva guru iro raMwari Wamasimba Ose. Saka chimwe chokwadi chinofanira kuzikamwa kumaraini ndechekuti Mwari vane simba yes, asi Satani anaro. Mweya yakaipa ine simbawo futi rekuita zviratidzo. Anditozvona izvozvo zvakakosha. Now uchaona kuti Satani paari simba anaro. Mukoma sorry ndikufamba nemi mamhepo chi ndoda kuzodzoka ndikufamba kwamuri mamhepo zvinhu zviri kubva kwahama yako here kana kuti mweya wetsvina? Mweya yakaipa inotonge ichiita minana iyo inoita maminimini iwayo. Munoziva kuti sei ndazvifunga because ndoda pamati hanzi chekutanga vanhu zivai chokwadi. Moziva kuti mweya yakaipa inoitawo masaramusi maminimina. Saka ndiri kuona kunge zvinonzi kumaraini ka vanhu havasi kuuya vaine ruzivo because vakatoya nemunhu ane mamhepo kwamuri muchaona kuti vanhu vanotanga vakupai background kunzi pastor mugona ka ende zviri kutotaura kuti takatumwa kubva kuna tete. Ani mugona manje ari kuuya makaniswa natete ari kuuya akabata pasiripo. Alright. But ngavazvizive kuti mweya yakaipa ine simba rekuita minana. Satani haana simba rekusika, haana kusika nyoka because n'anga padzakaunza tsvimbo dzadzoka. Satani ane simba rekuburitsa chinenge chaicho, counterfeit. Because chinhu chipenyu chine life origin yayo ndiMwari. Haigona kubva una Satani. Saka Satani ka ane simba rekuti kamwana ka kataure nezwi rinenge ratete. Anoburitsa chinenge chaicho kuti avhiringe vanhu. Munoziva chiri kuti vhiringa tiri kumaraini mukoma. Kamwana kaya kari kubva katoti takanzi musadzoke musina nyama.
saka vari kuona drama iri vari kutoona pafiwa mko pari kunzi takanzi mudzoke nenyama ka kwavari vanopedzisa vega kuti nyama iri kutaurwa ka anenge afayo ndiyo nyama ida unodyiwa natete. Saka masaramusa yamweya yetsvina vanhu vanofanira kuzviziva. Okay. Anditozvona ande pana mabasa 16 verse 16 to 19. Mabasa 16 verse 16. Zvino takati tichipinda panzvimbo yekunyengetera tikasongana nemumwe musikana waive nemweya wokuuka waiwanira vatenzi vake mari zhinji nekuuka kwake. Iye akatevera Pauro nesu akadanidzira achiti, vanhu ava varanda vaMwari wokumusoro-soro, vanokuparidzirai nzira yekuponeswa nayo. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro akafa neshungu akatendeuka akati kumweya, ndinokurayira muzita raJesu Kristu kuti ubude kwaari. Ukabuda nenguva iyoyo. Zvino vatenzi vake vakati vachiona kuti tariro yekufumiswa kwavo yaenda, vakabata Pauro naSirasi vakavakandira kudare pamberi pevabati. Uri kuona kuti musikana uyu aive nemweya wakaipa. Yes. Ari kutonzi pane vaimushandisa, vanga vakaisa zvinhu izvozvo paari. But hasi munhu anoisa zvinhu izvi nekuti uyu anenge ari muagenti waSatani. Satani ndiye anodariso kuti musikana uyu aite izvi. But pfungwa yatoda kuti kumaraini vaziyeka ndeyekuti chero zviri zvekushinirwa paine vakashereketa kuisa zvinhu kushandisiwa naSatani kuti zviuye pamunhu, kana tasvika pana Jesu zvinobva. Saka zvanzi zivai chokwadi. Saka pfungwa ngadzibve kuna ana baba munini, kuna ana tete, kuna ana sekuru vari kunzi vakashinwa. Pastor, pane vateereri patinotaura pfungwa itiri mustudio, pane vateereri vanoramba kuti saka muri kuti hakuna varoyi here? Vanofunga kuti tiri kudhifenda varoyi padzokororei. Varoyi variko, asi zviri kunzi zivai ndezvekuti chero ariko muroyi, chero ariko akashinwa achishandiswa naSatani. Izvi kana tasvika pana Jesu zvinoenda. Saka focus yedu haizi pana bamunini, haizi pana sekuru, haizi pana tete, kuziva kuti mweya yetsvina ndiSatani nengirozi dzake. Saka mukoma paipe panomboitwa matare mumamisha kumaraini, mwana arwara, because kunoenda vanhu ka nekusiyana kwemachechi. Andofunga makuzviziva kuti kune dzinonzi chechi dzemweya vanenge vachireva dzisinganyanyoshandise shoko. Ukanzwa inzi dzemweya vari kureva dzisingadi bhaibheri, voita zvekungodaidai, dzimwe dziri n'anga dzamuchechi. Kazhinji ndodzichiverenga pana Mark 5. Mirai pavanoenda ikoko panobva panzi ko muri kuya nenyaya muri kuziva, endai munaya nababa munini vacho. Muri kuti here kuburitswa kwemweya tsvina hakudi kunodedza vese. Ana Pauro wambonzwa achiti endai munodedza vatete vakazviisa, angoti bva hazvinei nekuunganidza musha dare rese rikuti munhu asvika andikamutenda kuti vanhu vese ndavaungana. Emotional tiri mustudio musave emotional. Toda kuti tinyatsoziva because kumaraini tiri kukwekweredzana. Vanhu vari kunetswa uku masabhuku azoti vanhu vese ngavaungane. Vanounganirei? Iyo kana aine simba ngaangorayira. Ende kazhinji kacho kana uri kumaraini ari kutoverenga bhaibheri anoziva kuti hazvina kunaka izvi, akaramba kuungana nevamwe anobvanzi ngabve mumusha mamwe ari atori correct. Mati kuna Mark 5 verse 25 na 26. Marko chapter 5 verse 25. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore ane 12 wakanga aoneswa nhamu nen'anga zhinji, apedza zvose zvaakanga anazvo asina kutongobatsirwa asi kungonyanyiswa. Uri kuona panapa imwe pfungwa iri kubuda pano ndeyekuti zivai kwekuenda kunobatsirwa. Satani haabvise Satani. Mirai toda kuskotangira papfungwa iyoyo. Chidzidzo chedu chiri kuti ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa part 2. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Baba
hurukuro yedu iri kuti ko isu takanga tisingagone neiko kubudisa part 2. Manga muchitaura pfungwa mukoma mapesera mabatikana sitereki, saka ndatozomboti ngatimbonzwa rwiyo. Muchitaura kuti Satani haabvise Satani, yengeri nyaya yemukadzi wekubuda ropa, but anga apedza mari yese achienda mudzin'anga kwese kuti abatsirwe zvikaramba. Taurai pfungwa yamamu inayo. Pari kubuda pfungwa zvanzi zivai chokwadi kuti musununguke. Saka imwe point yanga riti zivai kwekuenda kana nyaya idzi dzanetsa. Uri kuona kuti ikoko nemhaka yei kuchinzi kusaendwe, because maagency imwe yakaipa. Saka ukaenda kuna Satani kuti akubatsire kudzinga Satani, zvinotowedzerwa. Matauriro andaida kuita nawo papfungwa imwe chete. Pane hurukuro yatakaita yaiti kubatwa nemweya wetsvina. Tikaona kuti unobatwa ukanoatenda kana mitambo yacho. Saka chiri kunetsa kumaraini tibatsire mgomo. Ndechekuti vanhu vari kutonzwa shoko kuti izvi hazvidiwe naMwari, otozvimisira kuti ndoda kuva munhu akachena. But mumusha kune vachiri kuenda ikoko, vanoti kunobatsira, anodida bedzo oenda onobvunzira. Saka toti mwana ane urwere huri kuratidza kuti mweya wetsvina, vanobva vanzi endai munouya nemhuri yekwababa munini, hanzi kana kuti mhuri yese ngaiungane. Saka pavanouya manje, uya anenge asingadi. Dai vachinzi vanhu vakanzi vauye vaungana, handiti dai pachingonzi chatakudedzerai baba munini ndimakaroya mwana uyu. Zvino kwamuri kutaura kunorambidzwa naMwari havadaro. It's either munotanga mabvisiswa mese bhutsu. Munoona kuti sei mitambo yacho ichidaro? Muri kunzi mese muite mitambo yemweya yetsvina. Saka muchiona zvichiwedzera mumafamily. Mukatsvaga mafamilies mugoma anoita tsika iyoyo. Kune mafamilies andotoziva kuti kubvira ndiri kamufana ndiri kumagrade 4 vaingova vekudida nanhasi mugoma. Hazvipere zveshuwa. Unotoona kuti zviri kuramba zvichiwedzerwa. Saka munoti kudii mukoma nemunhu wokuti iye ari kuziva kuti hakuendwe, but ana sekuru vaenda vari kuti hanzi vazukuru vese uyai batsira ipapo mugoma. Ndonyaya iri kune kana agandira kuti ana sekuru sabhuku. Ipapo unoziva chakanakira utongi hwedu hwemuno muZimbabwe. Ndinogara ndichitenda Mwari. Muno muconstitution yedu ine freedom of worship. Hakuna munhu anofanira kukwekweredzwa kuenda kumanamatiro aasiri kuda. Mirayiro yehurumende inoprotect. Saka whether ndisabhuku kana kuti ndichifi kana kuti ndikansela, vanosungwa neconstitution yenyika. Hakuna munhu anomanikidza. Ndo chikomborero chatinacho mukati menyika yedu. Shoko raMwariwo riri kuti zivai kwekuenda nenyaya idzi. Haiuyiswe iri kusaidi kwekuti kunamata. Inonzi toda kugadzirisa musha. Haisi kuputirwa sekunge madedzerwa chinamato. Sabhuku paanodedza vanhu haasi kuvadedza sekunge ari kuti ndiri kukubvisai kumachechi kwenyu. Iri kuya yakawanda. Inonzi toda kugadzira nharaunda nemusha wedu. Saka musatsotswe kumaraini. Mwari haadi kuti tiende kunhu ikoko taita dambudziko remweya yetsvina. Ngatifambe mukoma. Mateo 17 verengai verse 17 neverse 20. Mateo 17 verse 17. Jesu akapindura akati, haiwa rudzi rusingatende rwakatsauka, ndichagara nemi kusvikira riiniko? Verse 20 akati kwavari, nemhaka yekutenda kwenyu kuduku. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana muno kutenda kwakaita setsanga yemastadha, mungati kugomo iri, ibva pano enda uko, ringaende, hakuna chinhu chingakukundai. Saka Jesu ari kuburitsa panyaya yekudzinga mweya yakaipa. Anoti chimwe chinhu chakakosha kutenda. Faith. Kuti Mwari vanozvigona. Mpabata. Saka kutenda kunodiwa kune vacho vari kunetsekana. Number 1. Kutenda kunodiwa kune vari kunovabatsira. Zvinofanira kusangana. Ndisaka mainzwa Jesu pamwe pacho achibvunza kuti unotenda here? Handiti mazvona. Saka kutenda, kana takamira pakutenda, chimwe chinhu chinobatsira kutenda munamato wakaperera une kurevesa. Mirai, ndine mweya wetsvina, munhu ane mweya wetsvina, but ari kuziva chiri kukonzera, ane kushereketa kwaakaita, but mukushereketa ikoko dzaive mhiko dzekunzi ukarasa chakati unofa.
mimawisa nyaya yefaith batanzai apa ari kufanira ita sei munhu right. Zvamataura zviriko zveshuwa kumaraini kuti munhu kune kumwe kwavanoenda vonopiwa chimwe chinhu. Yes. Adzoka kumba ndo paanozoona kuti chandaifunga kuti ndiri kupiwa handiwo mabudiro azviri kuita. Yes. Otozoona ndaane mweya wetsvina. But paanouya manje iye anenge achingosvikotsvaga kubatsirwa kuti kunetseka kwaakuita kuti kubve, but havatauri shuwa. Handitozoona kuti ndakazviwana sei. Havatauri, vanongouya voti pastor ndinamatirei. Saka ndiri kuti pakadaro muri kuti here munhu ngaaite faith yekuti nona Mwari handifi. Chinhu ichi chinogona kubviswa pandiri. Because zvagara ka chikabviswa kana chikasabviswa tichangofa. Saka vana vedu vazhinji manje kunyanya inini vandinomboita kama across vechidiki vapinda mane zvavapindana nazvo anenge akanzi ukataura unofa, but iye arida kuti pastor munamati paunoedza kumubvunza kuti nai mwanangu anoita kakustika mukoma kumwe kwese munenge muchitaura ka zvekuti unotoona kuti ka maindi iri kumuudza kuti zvawauda kutaura takati hazvitaurwa. Ane kakustika kekuti kumwe kwese anenge aitaura zvinoitika even tiri kuchikoro pamwe pacho zvakatoitika tichibva kuchibhorani kuchikoro anenge achitaura nditika wobva muti hauna here chinhu chawakapiwa kana kwamakamboenda unoona anondoti blanki akutya manje. Saka ndikati mubatsire vanhu vedu. Chinosaka unoziva kuti zvinhu tu zvisingagare pamunhu chero zvitangana F zvese kuchirungu faith nefear hazvigare mumunhu wani panguva imwe chete. Kutenda nekutya hazvigarisani. Saka kutya kunokonzerwa nekusatenda, but ukatenda iwewe kuti ndakanopuwa mhiko idzodzo asi pandauya kuna Mwari Mwari musununguri ndinokunda. Thank you mama kutaura nyaya yemunamato. Ada kuti munamato une kurevesa nekuzvininipisa pamberi paMwari nekuperera pamwoyo nekutsungirira unoita kuti vanhu vasunungurwe pamweya yakaipa. Mataura kuperera nekutsungirira, kurevesa nekutsungirira. Kutsungiriraka kuti chero zvikaita sekunge hazvisi kubva ipapo asi unoti naJesu zvichaita chete. Ndo kutsungirira, kuramba munhu akabatirira kuti aiwa Mwari vachatikundisa. Mweya pakadaro manje mweya mutsvene anouya kuzobatsira. You don't give up. Handiti mapabatano because pamuti nyaya yekutsungirira ndafunga nyaya yaDaniel. Pane paanonzi akatsanya achinamata 3 weeks 21 days hanzi Satani achimisa achiramba chiri chinhu wani. Vanhu vemazuva ano manje havadi kutsungirira sekunana Daniel. But uchifunga kuti kana Daniel mutsvene waMwari munhu anga ari muprofita, is one of the major prophets, akaita 3 weeks ari mangange naSatani, iwo ungoti ipapo. Saka vanhu vedu manje vanoti vakati namate next week yacho unozonzwa kuti pastor pakazoya tete vane kwavanoziva kwatakazoenda isina ubvushe kuti saka aindisumirei nyaya yekuti tibatsa iwe unenge uchitori bhizi kunamatira nyaya yacho but muridzi wacho vane dambudziko ka vatenda kuna Satani futi. Ndosaka zvakanzi zivai kwekuenda. Enda pana Mark 5 vhesi ya 34. Mark 5 verse 34. Right. Akati kwaari mukunda kutenda kwako kwakuponesa enda nerugare upore pakurwara kwako. Saka chii chakaitika? Mukadzi uya anga arwara kwemakore mangani? 12 years. Akaenda kupi? Uri kuona here kuti paakaenda apa papaine vanhu vazhinji vaitotsikirirana. Yes. Vamwe vazhinji vakagumana naJesu hapana simba rakaenda kwavari. But akazoti ndanzwa simba rabuda agumwa nemukadzi. Hanzi ende Jesu anoti kutenda kwako kwakuporesa. Saka vari kuuya kuzobatsirwa. Chimwe chinhu chavanofanira kuti vadzidzisiwe kunamatira kutenda vari kumba kwavo. Ende unomboziva kuti nekutenda bedzi chero musina kutoenda kuna mufundisi
mweya yakaipa igare. Ndopandaida kubvunza ipastor kuti zvinhu izvi Mwari achitibatsira tikava nazvo tega tisina mufundisi mumba medu kana erida poita mwana kana mumwe wedu aita mweya wetsvina tinogona here kunamata tiri muzvimiro zvakanaka izvi mweya wetsvina ukabuda? Oh yes, because anobudisa mweya wakaipa haazi mufundisi, ndimwari, ndijesu, ndimwari. Okay. Ende Mwari anoshanda pane faith. Inzwa pana Mateo 8 verse ya 8 kuenda pa 10. Matthew chapter 8 verse 8. Mukuru wezana akapindura akati, Ishe, handina kufanira kuti mupinde mumba mangu, asi taurai henyu shoko rimwe chete, muranda wangu uchapora, nokuti neniwo ndiri munhu unorayirwa. Ndine varwi pasi pangu, ndinoti kune mumwe enda unoenda, kune mumwe uya unouya, nokumuranda wangu itai chiunoita. Jesu akati achinzwa izvozvo akashamiswa akati kune vakanga vachitevera, zvirokwazvo ndinoti kwamuri handina kutongoona kutenda kwakadai kunyange napakati pavaIsraeri. Musoja akati faith. Ende muranda wake akagadzirika ari kumba. Saka kutenda. Faith haisi wishika. Kune shungu dziyadzo kuti dai apatsikana musimba raMwari. Right. Ndo faith. Kune kunzwisa kuti tiri kutambudzika wakomana apa tofanira kubva panapa. Handiyo faith. Faith kuti izvi Mwari anozvibvisa izvi. Anditozvana. Ende zvinobuda. Chidzidzo chedu chiri kuti ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa. Part 2. Tataura zvinhu zvakawanda. Pabuda nyaya dzekutoratidza kuti ngatizivei chokwadi, ngatizivei kuti Satani anoita masaramusi, hongu zvinogona kubuda because mumaraini tinofamba tonobvunza toudzwa, but chokwadi chaicho musafokasi pana sekuru, pane muzukuru, pana bamunini. Mweya yetsvina inobva kuna Satani. Muzita raJesu tiine kutenda maari inobuda. Hapadi kudeedzwa musha wese, hapadi kunzi endai munotsvaga vakazviisa pamunhu. Hapana chikonzero kuti musha wese muungane muchiti hanzi toda kugadzirisa musha panyaya dzine chekuita nemweya yetsvina. Ndo mabatiro andaita mukoma. Ameno pane pandasiri. Aiwa wabata zvakanaka. Vape phone number, vane mibvunzo iyi yavainayo. Right, uisai mibvunzo yatina yamuinayo tibatsirane panhamba dzinoti 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 90 9095 0775 909095. Ngatisanganei zvakare pachirongwa chino The Second Coming of Christ. Mwari vakukomborerei. Unganyara tinyanga